ndobva taenda kuchuru. Patakasvika kuchuru mai wake ndo akasvika kubatwa uroyi. Saka wasvika kubatwa uroyi ndobva tabvunza chiremba anga ari kuita basa. Uyu wasvika kubatwa uroyi mai waiwa zvazi asi imimi mai imimi nachiremba kutaura inini ndine nyora dzandakachekerwa musha mandaroorwa dzejambwa nemunyama. Pamusoro changamiri inini ndingati padheti apa pasamoni ndakasungiswa naJohannes Ngoera achiti azvino nini ndiri kumuroya. Ndobva tauya muno mudare ndobva mati kana dziri nyaya dzeuroyi endai kuchuru. Ndobva taenda kuchuru. Patakasvika kuchuru mai wake ndo akasvika kubatwa uroyi. Saka wasvika kubatwa uroyi ndobva tabvunza chiremba anga ari kuita basa. Uyu wasvika kubatwa uroyi mai waiwa zvazi asi imimi mai imimi nachiremba kutaura inini ndine nyora dzandakachekerwa musha mandaroorwa dzejambwa nemunyama nachiremba uya. Zvikazi vanga varipo vakabvunza sanganisira murume wangu zvikazi ari kuita zvindiani. Zvikazi handikwanisi ndikudze kuti ari kuita zvindiani munokwanisa mugano kusvika munotemana. Zvikasika kuti tibatsirikane tingaita sei. Zvikazi kana muchida mutumbu uno munobvisa mombe 2 mbudzi 3 $100. Ndobva tadzoka muno mudare ndobva tataura mukati kwamai Ngoera mombe 2 mbudzi 3 $100 kwedu mombe 2 mbudzi 3 $100 kufamily yekwamakombe. Kufamily yekwamakombe kwakwakuitirwa nyora dzandakaoneka chiremba achiti munoda kupindwa nekuti mumusha muwatororwa iwewe chiri kutokupa jambwa rekuti unongedzwe iwewe zvinhu zvousiri ijambwa rawaisirwa musha muwarorwa. Saka toda kuti tipinde kana muchititendera. Tikati tinokwanisa zvibva tazi musi wa27 mufanira kunga mauya panapa. Kana mawana zviri kudiwa moya nazvo tokupai date before November because November titi matari. Murume wangu takanga tisina mombe takanga tine mombe 1 yakanga yakafa. Ndobva tadzoka tichitaura tikati hatisati taona zviri kudiwa kuti chiremba wauye. Tangogara tiripo mukutsvaga. Saka tiri mukutsvaga kwakazoya tsamba mwedzi uno wapera uno ichibva kwavidhigo ichitaura zvazi izvoni pane nyaya isina kupera kutsanangurika zvakanaka inoda kuti tiupa vakuru vanoda kugadzirisai. Ndobva ndati kuna vidhigo aiwa inini nyaya yangu yandinoziva iri kwachangamire Makonde ndo kwandinofanira kubatsirikana. Ndobva ndafonera Ishe Muchembera nditi ndine nyaya ndo nhamba dzandakachengetwa panguva yacho. Ndapuwa tsamba panapa inokuti muri kuuya kuzogadzirisa urongwa hweuya kwanga usina kupera gore rakapera. Vakati hatina nyaya yakadaro mudare medu. Ndobva ndagara paita mazuva anonga mangani ndakaona Gadza achiuya Roy auya akauya aina baba weava avo vangu vari kubasa ndandinetwa vana vangu vangoenda kuchikoro ndandiri 1 na mama na chiremba na Bamni na Johannes Ngoera. Vasvika daro vakanomira kuseri kwedhoo. Vamira kuseri kwedhoo ndakatopotera vanhu avo kuseri kwemba vamira kuseri kwemba ndakatopotera ndopa ndakaona Gadza ndikati vanhu vangosvika ndikati konai baba vanhu vamauya navo ndovana ndakatogara panze ndakavavhurira madhoo. Robert ari kupi? Robert wacho handikufunga kuti amene kana ari. Saka alright ngandi wakandifonera nezuro manherere kana marimwe zuro ndachaziva wachiti hanzi tarwarirwa ndikati batai mabharani chinzoti ndikati batai mabharani so that ataura kuti ipossible uende pamberi handiti wakandifonera Gadza yachiti munoda kuuya nawo kudare wabatikana neurwere here vamwe vari kumarondera vanokunzire asi inini ndiri kuuya mangwana kudare asi futi yaisabuda because yaida wese waripo kuita kuti nyaya iyi ibude nekuti wakakumbira hanzi troya chi next week but ndakandati mufonera kuti wasafambe nekuti wakafamba manje wataura kukumbira kuti tarwarirwa hatisi kuuya tokumbirawo extension. Ndobva ndakandati inini batai mabharani kuti afonere awa muri iyi kuti wauye nekuti takatomboitaura nawo ndikawapa time wakanditaurira nyaya yacho zvese maitikirwo acho azvakaita ndikati hainotoda vanhu vacho vese varipo so that dare racho robatwa totumira umwe chiremba asiri chiremba akadi akaenda
nekuti uyu hatichamutumiri nekuti akaenda nerweseri haana kufura nemudare, hazvina kuita zvaifanira kuti zviitwe. So toibata chiita munzwe kuti mupa madhesi so that wauye nyaya iyoyo tiibate, nekuti tikaibata wari wega wasipo hapana chatinoumba chinodi. Pamusoro ichangamira nhau tiri kuinzwa but kutaura kunoko madhoo akapwanya pakangoshama. Right, iyo kana muri kuda kuti iite agent toendai kupolisi, mondomhangara kupolisi kuita kuti chii madhoo agadziriswa, nekuti kupwanya kwemadhoo hakubvumirwi, vanotosungwa. Zvongosimuka badzi pasina kana chatinacho kwangototanga kuripota yedu nekuti paya musuya tichiedza kutaura paya tisangana. Ndaifunga kuti tokasika kusangana kuti zvigadziriswe zvese izvozvo, but zvavari kupostpona pamwe haungazivi kuti vari kunyepa here, vari kudii. Saka imimi endai mundoripota kuti takapwanyirwa madhoo newanda. Pamusoro ichangamira, inini hangu ndakazvimiririra ndisi kutonga murume, ndisi kutonga zvemimi changamira. Handikwanisi zvichibva pasi pemwoyo wangu kuti nyaya yangu yandakaitongerwa kuno kuna Johannes Ngoera kusvika pamunini vandidzipe. Ndichiramba kuti nyaya yangu iri kwaChief Makoni, vachindidzipa kuti uri kuramba nezvinhu mukati, ndoenda kupolisi. Imimi changamira ndichagara panze kusvika mapedza nyaya yangu. Aiwa, hazvina chiramwa. Handiramwe, ndikutokumbira kuti ndibatsirwe kuno kwandakangobatsirwa kubva zvichitanga. Inzwaka, pane kusiyana kwemakotsi, kune inonzi criminal. Urunzwa here? Criminal isusu hatibvumirwi kutonga criminal. Nemutemo ndikatonga criminal munotozonzwa mangwani ndakutosungwa kunzi wakatonga mhosva yecriminal sei. Saka dzecriminal dzese dzinotongwa nemagistrate. Isusu tinotonga civil. Iyo yanga iri kucivil, but pakaitwa criminal act. Saka iyo inoenda kumapurisa. Ndio kuti madhoo akapwanya. Titori panze. Patovhari. Nekuti vakapinda zvechisimba. Ndiyo inonzi house breaking manje. Vanosungwa nemapurisa. Saka tatu kubvunza kuti tinoenda chete tisangana rugwaro nekuti nyaya dzedu dzinoona ndisiko ndinonyora rugwaro rwokuti chii ndo panoningira vanokuva kuti ngodzisanganisa. Ndinonyora rugwaro rwokuti sinzi matibvumidza kana nekara yadhoo yacho hatisi ndonyora rugwaro ndichiti chii mundipope kuti mambonyorai muchiti zvakati kubvunza kwekuda kufamba nako nekuti dzikanga dzakunosangana unonzwa wachiti idzi dzakadai kuno hatizikwanisi. Idzo dzeuroyo hadzikwanisi dzinouya kwatiri. Ndoyacho wachibvunza kuti chakaitika chii kuti zvisvike pakudaro. Nekuti wasvika ubva wati maida kubatwa chini. Ipapo hapatobvumirwi kana chiremba wedu haatobvumirwi kuti aende achindopwanya dhoo. Haatobvumirwi nemutemo. Chiremba tamutuma isusu haatobvumirwi kuti apwanye dhoo remunhu. Tine minzi dzatoita kutaura nemunhu kusvika munhu anzwisisa, munhu ovhura ega basa roitwa and so forth. But kana atopwanya dhoo chiremba wedu icriminal tomumhangara kumapurisa kuti chawainyanyoshuwira chii. Naisasvika ipapo ngoti munoita mapurisa edu emutemo futi unoziva mutemo. Panyaya iyo ini ndiri mbuya wevana uyo ndibaba wemuroora auya nezuro kubva kuChipinge arikugara Chipinge. Ini ndinogara kwachena mbuya kuBendik. Mari dzacho ivo kana vachitora mutemo waishe vachiuisa mumaoko mavo, imi matinga vauye nhasi tikaedza kokorodzana kuti titeerere mutemo waishe. Ndopatiri kutaura kana munhu akarwarirwa ane kodzero yekutaura kuti kana kwese makotsi ese munhu akarwarirwa ane kodzero yekuti aextend. Ndarwarirwa ndipewo rimwe date.
which wavakazviita kuti tarwarirwa but sekutaura kuti communication haina kuzoenda nemwazvo. Uyu Bhabharani aifanira kunge akakutokufonerai kuti aiwa musauye this week tokupai rimwe zuva nekuti warwarirwa. Hawana kuramba wakatofona vachiti ndikatotaura kuti aiwa fonerai Bhabharani ndiye anoziya roko yenyaya dziri kupinda, ini handina zvandinomboziya. Bhabharani akavafonera but angadai akabva angokufonerai one of you kuti tauriranai musauye nekuti wakumbira hanzi mwana arwarisa here handichazivi ndi mwana wati mwana here kana kuti mai here kana kuti ndachikumbira chaizvo kuna baba kuti vanhu ava vasaite vanachangamiri panyika. Isusu tinoziva imi ivo kana vachitora mutemo wenyu woita wavo nanjoni zvichirifana mutemo ndowenyu zvamataura mataura ezvino masikati tambofonera vana mbuya variko here vanani kana iye azovana rogadza mukatogara dare isi tiri kunoko vakatogara dare kumba kwana mama. Imi makati nyaya ngaiwe kuno ivo vatora nyaya vakaita yavo urwere hwacho aiwa iyo tinayo haina kumbopera asi tiri kutaura kuti munhu apa isusu hanzi vanoti gunangarara uitedza handiti pamusoro ndini baba vemwana ndadambozwa hangu pekuti tikavaendesa kupolisi kana vakasunga uyu mwana uyo anoda kurapiwa nachiremba iyo haisati yapera avazoitera kuti zvatonaka iyo haisati yapera yekuti arapwa uyu ndo dare ratiri kuti tiraura kuti tichibva taiwa pato chisungo kuita kuti chiremba aende kundoita dare racho iroro. Pawaiuya ndo zvataifunga kuti vanouya but wakafona marimwe zuro kamanhiraidzi hachanatsoziva pawandifonera saka iyo kana muri kwega itai polisi hapana chekunzwira munhu tsitsi endai kumapurisa mondomhangara kuti no takapwanyirwa madhoo yodii yekaiko pamusoro Changamire panhau yaJohannes Ngowe mukadzi wangu uyu waakanga muti pane kushereketa kwaanoita tabva uku akanzi haana chainacho saka zvinozofambiswawo sei pazvinhu zvatakaseenzesa nekuita kwaakaita pamudzimai. Ndo zvatinotaura varipo muhamazvitaura varipo tichiona kuti anoda kuripirwa nei zvese izvozvo varipo. Sari kuuya dare hatisati rapera munhu uchadaidzwa Bhabharani aiteyo manzwa Bhabharani kana kuri kufona wobuda nawo mufone mupanana zuva ravari kuuya munotaura kuti without excuse musakauya tiri kutonga nyaya musipo chikuda henyu mubatsirwa naMabharani.